Hi guys. Hello guys. Hi guys. Hi guys, hello guys, hi guys. Hi guys, hi Tawanda, how are you? Hi Tando, how are you? Shiri say Kati, how are you? Hi baby girl, how are you? Right guys, right. Muri say yes ma'am, how are you? Baba vasikana, hi Shawira wangu warova. Sawira, kuinda warova mazano baba vasikana kubva zvikango ya murume wangu cheta uchadi kutaura neni Sawira wangu inda. Chi Sawi. He, buru wangu shua buru wangu ndo wanaitaura naye kudaro. He, Sawi. Chiko Sawira unoita uchindifonerawo ndiri buru wako. Hesiwe marufu family. Marufu. Guys, marufu family nasi yabura. Kubura hombe guys makuona here. Maiona here marufu family guys. Kubura huru ari gaiti second uti chachema. Kubura huru guys. Naive marufu. Mama kaisa nyoka here mbuburugwa. Chiko. Guys, zvakaoma esi tinashe. Aiwa ndiri right zvangu ndakafamba zvakanaka tinashe. Ndakafamba zvakanaka. Zvakaoma vedwe. Guys, maskera sei. Aiwa ndasi mabura huru. Marufu. Akatenga taridze vana mosi. Zvakandiomera ini. Kwanzi nemukadzi wacho esiruti angu flowers musei. Kwai nemukadzi wacho vanhu vanonyanya kusaiza murume wangu ziteregisa kana ti regai ndikutaridze. Aya. Asi ani mazviona kuti ndozvodiwa nevanhu. Maiona kuti engagement ikopeji kwavo nhasi ngekamira sei. Isitongononyora tikati kwabugwa hombe uku vani kuzara kudai. Itokudza idanoda zvina basa moti kwai. Content isina basa vanhu ndo yavanoda. Musambotukire zvenyu vanhu content guys. Because vananoda content isina kana nebasa rese. Esi rutendo zviri sei ndo yavanoda. Vavhura hombe. Kwai is reality. Zvakaoma. Rega murora akanamira akati ga akati ndoindepi. Ungogara weipapo nokuti ukabvapo unoindepi naye unowana zvimatemba uko ukabvapo ichitongogara ipapapo. Unowana zvimatemba gara ipapo. Right guys, maswera sei guys. Tauya panapa handidi kutanga nefeedback yemwana. Feedback yekwa Andile yakareba feedback yekwa Andile. Asi feedback handisini ndinokupai. Feedback achaya chikupai ega. Anditika achaya chikupai mangwana manheru feedback ega. Nekuti yakareba. Anditi ende tipane kwatiri kumbodzifambira nyaya idzi. Saka tisi kuda kugara takanda chijoka chekuti tidini ti highlight vanhu zvikuita senokuti mutambo wasvika ropa. Kwana vanhu vakugara svika kugara pasi kubikira mapepa, kunyorera zvimapepa zvokwa lawyer kuda kuvhundusira mwana. Kuvhunduka katikwachara hunge pane katurikwa guys. Kana uri clean hauvhunduki. Unotsvaga zvinhu zvepasi pemuti kuno. But anyway, it's not a story for today. It's a story for tomorrow. Handitika mangwana ouya pano zvimo zvihwira. Handitika because nyaya ikai sezvo muchingozivawo kuti tiri kuda kuti inyatsofamba negwara. Hanomaona zvakanaka right. Nyaya yandinayo panapa. Guys, ndikangofunga zvoka marufini datoseka indachona kunge makasa kanyoka kari kungodai.
kari mukati muya but zvisinei ngati tishingirire tizame kuenda kunyaya kweni nyaya dzisina basa ndozandodawo guys ndozandodawo nyaya dzisina basa ndakangofanana nemi modawo nyaya dzisina nebasa rese but zvisinei guys ndine nyaya iri panapa ndoda kuti muteerere share life guys share life ndoda kuti munyatsoteerera share life guys share life ndoda kuti vasikana vakawanda vana vakawanda munzwe zviri pano share life andika tichidedza guest wedu ndoda kuti muone teererai munzwisise munyatsonzwa Hello, dear, could you say? I wanted it right, Mningina. In the paper life, sekutaurana kwataita ndavepa life right now. So, if Friday zvedu kwatiri kumanyira nai guys fana ari kumanyira apa ndigari ndamublock. Ari kwera ari kumanyira apa ndigari ndamublock ndizoku unblock kana nyaya kana usingasamanyi. Andifungi. Saka take your time. Explain to us tichibvunza mvunzo uchifamba nesu andika tichienda takaenda take your time andika zvese every detail tukurida chitanga kokutara nyaya yako okay all right right nita mchindirengera ndikambomira ndikunzwa zvungu saka ndombeta ndimbomira but it's okay all right takaunzwa nezvevhiza rekuNew Zealand ainzi rinoitiswa nenzeta riri kuenda New Zealand but nzeta ndibvisirewo live foni yako pa inonzi loudspeaker because iri kuita kakutaza kuti bvisa loudspeaker foni yako tinyatsonzwa yesi simavhe muri sei akundinzwa yes now takunyadzwa kunzwa chinyatsosanangura zvako. Right, so range nzeta visa range kunoenda kuNew Zealand nzeta kunoenda kuNew Zealand through Fiji rinonzi nzeta kana kuti mveta nzeta NZETA alright nzeta alright so Suzende so tafanira kubhadhara mari yekuti uite visa iroro and then uiswa mugroup minu kana chikukwanisa kutaura mazita acho but anyways taura nyaya sezvairi alright akuti vamwe vadzidze vamwe vazivewo taura nyaya sezvairi so right kana wakabhadhara mari yevisa visa fee yachona woiswa mugroup revanhu vanenge vabhadhara then todiscasa mafambiro kuti muchazofamba sei muchazoita sei kana wasvika ikoko ivhisa vanze vhisa rekuenda kuNew Zealand kuAustralia kana wasvika kuFiji then uchazofamba sei kana wasvika ikoko saka takambotora time tichiunganidza mari vamwe tikatengesawo zvita tinazvo then mari vayakwana vaitickets saka mungochagoruti ine munyika dzisingadi mavhisa dzokupfuura nadzo saka ndo zvatakaita but tasvika kunoku maibhadhira mari takaona yeticket yekuinda ikoko yacho kuagent mavhisa fee maibhadhira mari yevhisa yange isinombowanda yevhisa I think yange iri 500 rand saka roads maizotungamirirwa nani taizopiwa madetails tasvika kuno taizonze munhu aizotitambira so tasvika kuFiji ndo patakazoona kuti tiri tega hapana hausi kutaura nyaya yako makabva kuZimbabwe anditi mukaita gurupu mukanzi muri kuenda kuNew Zealand anditika hamene kuti ndianai kuita izvozvo munhu iyeye mukaiswa mugurupu ndizvo pamukutsanangura kuno kunetsa maiswa mugurupu mukakwirira kuZimbabwe kuko muchiinda kunzeti kunhingi kunonzi kuNew Zealand makakwirira kupi South Africa makaenda South Africa
manga muri gurupu? Ini ndakatanga ndakauya ndiri one but vamwe vakazotera but hatiri group tinofanira kufamba tiri zvaingoti munhu anenge angone mari yake yakwana aingoenda saka vamwe vaibatana vari magroups but ini ndakangoingatendera. Alright. But hatiri tiri. Alright. Saka mavana ava makanga mavaona pasocial media? Right. Vana vaona munhu pasocial media kwai kuri kuenda kuNew Zealand kunoitwa visa rinonzi nzeta hameno rinokuti vanhu vanoenda kwai nekunei kuFiji handitika ndokubva vanzi kana wawana mari yako moungana moinda mozonoti kana vasvikako mopuwa munhu uchakukurosesai kupinda muNew Zealand kutiza kunhamo yekumusha uko kuzama kutsvaga zvinoraramisa kune dzimwe nyika. Wakwira wapinda muSouth Africa muno muSouth Africa wapinda muSouth Africa muya wakwira ndege iwe anditi wanga utorayirwa kunzi kuenda kuFiji kana kuti kuenda kupi? New Zealand. Saka wakakwira ndege uchitokwira ndege kuenda kuNew Zealand? Stopover yange iri Fiji saka ndakangokwira nchiti nyika dzese dzisingade visa ndozvandaingofamba nadzo right. Saka wakatenga ticket yako alright mira wakatenga ticket kubva muSouth Africa kubva kuZimbabwe to SA ukabva muSA ukanoita next stop yako yanga iri kupi? Addis Ababa, Ethiopia Addis Ababa. From Ethiopia Addis Ababa ukaindepi? Hong Kong. Bangkok. Hong Kong kuma China? Oh. Yes. From China ukaindepi? Fiji. Ndipo ukaenda kuFiji? Wakaita mazuva mangani uri murodhi uchifamba naiwe? 4. Uri 1 wakwira ndege mari yese yendege wakachanza kunosvika kuFiji koko imari? 3.5 US dollars. Right. Wasvika muFiji ndobva zvadii? Zvakaoma. Woku Hong Kong. Okay. Aiwa, asi kunzwa mushe guys, muchanzwa nyaya yacho. Asi kunzwa mushe, ari kunzwa dzungu. Ndosaka asinyasogona kutsanangura. Ndobva masvika kuFiji ndobva zvaita sei? Sorry. I know, sorry, it's okay. Vatasvika ndopataka tanga kuwezwa airport vakatotinetsa kuti kuiswa kwavari ndofunga vanhu vanobva kuAfrica vachiuya kunogara vanozvitsvaira kuwezwa vakati ndakatongowa chikwemo vachiti uri kutsvaga uri kudei kuFiji ikoko? pandakavaudza kuti ndikuenda kuNew Zealand handitone visa rako ndibva ndavaratidza vakati visa iri wakariona kupi because visa iri ndere macrew members iri kutaura kuti unofanira kujoina cruise upinde mundege saka ndobva ndangopa tuma excuse ndikati no pane ndiri kufanira unojoina ship cruise muno muchikontina ndobva wangoti une sure ndati ndobva wazvangondisiya ndobva ndavaenda. Wapinda muFiji? Ndasvika ndapinda muFiji saka tatingoti communication nevamwe vangu vayabva vasara saka vamwe vangu ndobva vatanga kuita sei ndatovaudza kuti andasvika but handisandawana information yekupfuurira but ndasvika saka imbomira mwaningi wangu uchisvika kuFiji iwe wacrossa paairport wakanangepi? saka ndatsvaga hoteri yekubhuka yakachipa. Wanga unani? Ndega. Ende Zimbabwe. Wanga uri kuFiji ndobva tsvaga hoteri yakachipa kunotsvagwa chirudzii? Kufunza mataxi driver. Kotsvagwa chirudzii? Kunotaurwa chirungu chekuno kune chirungu vanochinzwa. Alright, okay. Ndozene kune Zealand vanochinzwa vanonzwa chirungu. Alright. Saka pandakazonyatsosvika kuno kuchinzibvunza information ndisine vhisa rangu chingotenderera kumapoti ndopandakaona kuti vhisa rangu iri harishandi.
apana kwerinoenda nderenyika dzine dziri exempt dzeziya dzinenge dzisingatoshandise mavhisa because rinonga apply online chingobuda after 2 hours. So but unoza nemari yanga ndashandisa nekurekwa ndandasvika ndakangoti ngandishinga hapana ndichaita sendichawana mukepa mema. Saka pandakatraya matems akawanda kumashift ndikatongotraya vamwe vakazopedzera nditi uchapedzera wakidnepa uchapedzera wazoenda kune mama trafficking mukasaurirana zvamunenge muchida nokukanda mumvura saka usaramba uchiita zvoruite ichi zvakaimba zvake kugara then woita sei komboshanda wotsikamisa pfungwa dzako kuti ndandani stress ngatombo vanhu vadatsvaga room kunongo room mari yavo iri 1:2 ati ukangoti $50 $50 US $100 ekuno 1:2 mazisa. So nekamari kandandanako kandandasarwa nako kandazoda kuprocessa kuenda mberi kuya nesini ndobva ndatsvaga imba room kutanga kugara kufiji tanga kugara pananongo nehope dzokuti ndikukusa ndichaenda ndangogara ndakakwanisa kuendawo kubasa kunoshandira maindian aya basa remumba but vari rough singaiti so ndashanda pazvinoti nezvandandanuza kutongoona kuti hapana neoption kanekugara ningoshimbirire saka ndashingirira nguva yareba saka kurwara kwandakazotanga kuita kubuka zoita kuti ndiitire tsvage rubatsiro because inoku inyika inotambura kutongoshinga kuti handisisina option kazi nenyaya kunyara udzokera kumba ndokwacho kunodyiwei kunyika kwamuriko kumunodlei fish coconuts madhumbe inyika yakangosakara kungosauka zimbabwe itori nani nekure vangamboikope nekunokantombozinyika sine ndoita nge ndichafamba nechiokuzva kuti ndikafunga kune vanhu vatema hakuna vanhu vanotonditarisa ive ndikapinda mushopo vanenge vachikutongonditarisa ukapinda mubhazi chaimo hapana munhu adongana padhuze hakuna vakaita nge vanhu vayanevhisi zvineverera rere vakaita nge maindia wese saka kuna vanhu saka ndioga munhu mutema ariko anotomuwani munhu mutema ndogara ndichitondinamafrican pane big city kusuva ndavambonzwa kuti manigerian iyo vanenge vatotraya rutine vakaita stark ndo variko manigerians but kusuva kubig city saka umanengo yakareba zvakadii uri ikoko 8 months saka 8 months uri kungodlayiwo makokonati nefish hangu usati wambodla sadza hakuna ufu hakuna right toda kuti tibatsirane mwanangu saka inichienda pamuongo wenyaya pamudzi wenyaya handitika panapa patisi kuita zvokunyara vangana kudini handitika ndokuti ndiwo wauya ukachema ukataura nyaya yako handiti saka iwe wakaenda uchitora mapiritsi handiti mapiritsi ako apera what happened ikoko akapera rini wakapera kunana June end of May saka ndakaenda kuchipatara ndikavaudza kuti nditone mabotozi amuchakutumira nopita vakatoshamiswa vakatedzana vati vakapinda sei paairport iwo akati navanambondibvunza zvese zvizvo mapiritsi akwanga paipo vakapinda nditi vangari musutkesi vati achirwadhira hataziva tizvizivi zvinhu
tinodhivana mabhipi dakuti asina chichindo zvetinoziva zvizvizvi kana patone vanenge vachirwara nechirwere chinonge vanoenda mumaprivate hatitomborina kana department revanhu vanodziva tisive zvirwere ichi saka vanhu vanangoshingirira vanhu vanambomira kuzvaiti unokwanisa kutumirwa kubva kumba but hazvaidhura kuti ndikwanise kutumira futikadhi riende kuzimbabwe ndizoturerwa mapiritsi adzoke kuno kusanga angoti arega ndimboshinge since pazina ndiri fiti zondozvangu zvakandifurira kuti handisiri fiti irongaunga kasimba saka ndamuti akadzishinge ndikugara ndoona kuti zvinosvo saka May, June, July, August apera ndo pandakatanga kumborovha basi basa rendinoita norwadza rimumba saka akatanga ungoti ndikasvika kumba ndosvika ndorara tanga udikitira manheru tanga luza weight mchana vandazongosvika pakunzwa dzungu zvinoita kutosimuka chaiko ndinakabatira nematsiro chakona guys mwana uyu ari kufiji kuko ndokwaari uku kufiji uku akaenda achizama kuti ndodonopinda muAustralia hameno magurupu zvitondishamisawo sei zvisina kusvika kwatiri zvindapina information ndakaipina iyo comment iyoyo mino magurupu ave iwayo nanzeta iwayo ndobva wati wakatengesa zvinhu kuti uende kwandite ndakatengesa zvinhu zvivako hanzi ndakatengeta property yangu iproperty kuti imba kana kuti chii property nikamota akatengesa mota akatengesa property yake achiti ndonogona kubudira kunopinda muAustralia sekudzwa kwavaiita ko visa renzeta iro wakaritigwa nani taura ndiani ndiani chitipai mazita noti kana muchivadza mazita saka what's the point Mazepe manzwa ndabva ndatopera pawo kwanzi ndimazepe kwaiwo seusina kuchibvunza kuti mazepe haana kuinda koko kunzatuku uyu kwacho sei anga asingadi kuinda sisi patakatouya iya aitoti tosangana ikoko chateera saka aona kuti isusu taakake kuno ndopatakazoona munhu akuposta aku island but isaitoti tichafamba chaenda tinosvika tozoda iprocess yacho achitotiudza zvese tinenge tiri pamwe chete sito saka maifunga kutoenda muri pamwe chete. Thank you Joyce. Zvakaoma. Saka uri hanzi uri which part of Fiji? Nandi. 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 Kai kunonzi kunandi. Ndokwari. Saka mwana uyu akaenda guys anga ane mapiritsi ake anditi angashandisa. Saka asvika ikokoko. Hati vanhu vanenge vachingoendawo vanongonofanwa kunotora mapiritsi kumberi ikoko. Asvika akaenda nezvinhu zvake zvakakwana ndokuchiti mapiritsi akunopera rega ndichinda kuchipatara kuya. Wanenge kuchipatara kuya havatozvizivi zvemapiritsi eHIV. Vakati sukunoko hatizvizivi. Wakapinda sei pabhodha nemapiritsi aya? Kunoko hatina vanhu vakadaro. Kune dzimwe nyika guys hakuna zvigwere izvi. Kune dzimwe nyika hakutorina zvigwere izvi guys, singe kuFiji ikokoko. Because hanzi hakutorina kana chipatara vakatovhunduka vatozvizivi zvinhu izvozvo. Vakati kunotiita zvana high blood, zvana asthma, zvana izvi hatizvizivi. Saka mwana uyu akabva angopera kune end of March mapiritsi ake. Ndobva angotadzichaya kuziva kuti ndoita sei, ndobva angorega kunwa. Hanimaona, ndobva angogara. Saka agara kudaro ndopakachitanga manje dambudziko iri rekuti right now ari kurwara. Antimaona. Akabva tanga kupera muviri sekutara kwaari kuita, haachakwanisi kuti adye dzungu chii, apanga achienda mudzimba dzemaIndia. Achipiwawo mari imomo, ariwo munhu mutema ega kunandi ikoko, achipiwawo zvimari zvake asi achingotumira muchausara asina.
guys. Saka ati akatoinda. Anditika ikoko kwa ndo kwa ari koko guys. Mwana uyu is not well. Pandataura naenda muti inda akukumba. Ndaita video call ndakamuona guys. Ndamuti enda akukumba. Inda zvakokumba. The reason tauya naye pano guys. It's one of the poorest country. Nyika yari kunodliwa madhumbe ikoko kuma India anodla madhumbe naimi. Doko avari ikoko. Kwa ichi island sort of. Saka guys munhu uyu ka mumwe mwana yakastaka. Ari koko andifondera masikati akandatu atombodisturba mfaro wangu. Pandamuona. Munhu she's not well right now. The only nyaya iripo ndamuti onaka uchapesera wadona ukafa. Mwedzi iri kuwanda usiri kumwa mishonga yako. Antimaona. Ichakuti udini udzokere kumba. Kumba kwacho hana kana pekutangira zvekuti mari kukwira kudzokera kumba pekutangira hapana. Wangostaka ari muFiji imomo. Manogara ari wani munhu mutema imomo. Antimazviona. Saka vedu indauya kuti tibatsirane mwana yadzokere kumba. Mwana uyu timutsvakire tiketi aende kumba. Guys, ameno kana ari panogona kunomhanya kunogugula idambudziko ratiwira tisi semaZimbabwe nziri guys. Bona inyika kunyika kwedu kukwenya kutambugwa. Vana kuti vatize kunyika. Vachinda kune dzimwe nyika kunobuda kuFiji ngezi ndasanambotorwa kuti chinyika chinonzi Fiji chindaambochiwa kudhara kuti ndekuti ameno kuti mafuji ekupi. Hanimaona. Pandewa kuti ndiri kuFiji ndaperegwa guys ndikati mazimba kuFiji. Ndokwauri. Ina nditokuzika nakukuziva mai mwana mazimba ariko akatosvika muzimba. Oga guys, oga achifamba achinda achingokwira dzindege achinda ende zvivindi zvemazimba kavamunangagwa demachiwawo tsitsi. Iwaiwo tsitsi vamunangagwa president. Hona ivana venyu uzo zvimwe ari kuFiji. Vamunangagwa. Mwana ari kuFiji akasitakira kuFiji uko. Kwari munhu mutema ari 1 achidla madhumbe nefishi kuFiji uko. Mwana ari kurwara ari kuFiji uko vamunangaro. Nenyaya yekuti kumba uko kuZimbabwe akusi kugona kugarika. Haasi munhu wese ari kubudirira. Hakuna kuti vana ava vangashanda, hakuna kuti vana ava vangadini. Vedu weiona iwo zvinhu zvinake kunyika mavo kambana avhure. Vana vatambure vari munyika mavo. Vana ngavatambure vari munyika mavo. Ona ine misiwo chembere tongototiza. Nokuti zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Mwana akagraduate yakazvina kutengesa madomasi pamusika. Vedu wemwe munhu nganitarisirawo kuti tiketi iri rekuFiji iri kudzokera kuZimbabwe imari. Mwana adzokere vasikana. Ndandichikumbirawo mablogger our differences aside. Zvanhasi difference aside. Ari 1 ikoko, ari 1. Muri vangani? Ari 1. Guys, sometimes tinotambura because tinonyara. Hanimona, tinodyira bonzo kunyara. Kana tida zvinhu zvedu zvinake guys, we should learn to stand up and speak out for ourselves guys. No one will come and speak for us guys if we don't speak for ourselves. Hatina kutuka handiti. Tiri kungoisa zvichemo. Ndosaka ndamboti share life. Chandinoziva zvangu vakuru venyika yedu vanoona malife apano vanenge vachiona. Vedu wenzwiraiwo vana tsitsi. Vana vari kutsvaga pekuti vakwanise kuti vainde. Takutoita zvokuti tichingo zisirena right now let's take the bait. Airline inotaurwa nayo ainde kumba. Inotaurwa nayo airline guys munhu ainde kumba. Toita zvomukadzi yo kuMexico guys. Tine umwe mukadzi akafira zvokuMexico uko. Avaita zvene double up izodzidza vachiti vari kuenda kuAmerica. Akanofira kuMexico. Akasiya vana kuCape Town uko vachitambura ati ndoteverawo ndodini ndonozama kurarama. Nasi tine umwe zvari kuFiji. Fiji nayo vana royal mint vechidiki Fiji munoiziva. Hanzi cheapest riri kuita $1,100 it takes 60 hours. Ewa. Ah, my sister. Ticket ravepo. My sister. Yapino comment. Wow. I don't know what to say. Wow. Wow. Zote ndakampenda ku SIS MELLY.
Thank you, my sister. Thank you, my sister. I don't know what to say. Thank you. God bless you. Thank you, my sister. Thank you. I was not even expecting so soon. Actually, we are just going to contribute that ticket. But Marivataura name. Thank you, she's my sister, guys. She's my sister. Arakutenga ticket here. Thank you, my sister. God bless you. Thank you, my sister. Ticket taanaro. Now we need your details. Mningina ukurumidze kusumuka. Zvisati zvainya kuipa, we need your details. Kana zvaitogona kana Monday Sunday chaichaiwo worongedza uenda kumba. No, Mwari vatopindira, my sister. Mwari vatopindira. Mwari vato, God knew this day was coming, and God knew you're going to get help. I don't know what to say, guys. I am overwhelmed. I don't know what to say. I was not even done. Singafungiruti just like that. Changu on a ticket just like that. I think first step ndiyo, you need to go back on your meds. Chekutanga, you need to go back. Kumba woshika kana shitogona ushika udzokera kuchipatara utange kunwa mushonga. Otherwise tingazotaura zvimwe. Saka chirongedza anokutengera ticket. Chero nhasi madhitezo kamupa rinovataura tengwa ticket. Kana idoto simuka unotosunga ukarova pasi. Saka chiva takakanda madetails kana kuti ndipe madetails akakwana ndova forwardira. Because chinoitika ndechoti ndikakupai numbers evanhu munenge makunesana nevanhu kuseri. So chingondipa madetails. Ini ndichamforwardira ticket rakatengwa ari pa passport yako. Tungokupa ticket rako. Iobva wasimuka, obva warova pasi. Anditi wozotuza kusvika kuZimbabwe. Hanzi wamashara epills. Hakuna chinotonzi mapirisi acho kukude. Kunyika yaari havatozivi zveHIV. Saka akabva angorega kumwa mapirisi. Mapirisi mahara, nditi mahara here mapirisi aya. Mahara mapirisi kuZimbabwe. Saka chiripo ndechekuti afa kudzokera kumba. Adzokera kumba onopuwa mapirisi ake otanga kudzokera pamusoro nokuti atodito mukatomuona iko zvino aditorieta zvekutoti but handifungi kuti munenge vangamurambi because achiri kwanisa kufamba anongonzwa dzungu rekuti anodonha plus apera but anokwanisa kupinda mundege. Anokwanisa kupinda mundege odzokera kumba. Ndo zviripo. Thank you all the star senders. Thank you all the star senders. Thank you. Saka I think ndo zvatovepo mufunge mwana uyu has to go back home. Vakuru venyika vamunangagwa. Mazviona muri kuzviona zvikuitika kane vana venyu. Pane munhu activator star party guys, mochingoizadzawo vedu maactivator star party. Thank you Bridget, ndi Queen Bridget vaactivator star party. Thank you guys. Star party yatanga 4 minutes. So ndo patovepo guys. Anditika thank you Boni, ndo patave apa guys. Andizi anogona tegai mazepe guys, tegai mazepe chishambwe. Auye aone mazepe siya madhiri aya ibva wasiya. Mwana uya staka. Kana dei kuchinzi paitika something afira ikoko, that will be on you. It will be in your hands, on your hands. Her blood will be on your hands. Vana vakaenda chiti kufamba namazepe muchiti muri kuenda mese.
Thank you all the stars. Doc, thank you Joyce. Iwo ndo azofamba ari egg. Mapirisi kwe hakuna ndo patasvika ndisikiza vari kufona kuti ndo vadavira pane ningikiri ndi pastor vari kufona zvavo pastor vedu vepadiaries apa muvazive henyu but vari kufona paine munhu manje. Thank you star senders, thank you. Haisati yazara famba ine bhora. Haisati yazara guys, kana pahafu haisati yatombosvika. Pahafu chaipa haisati yasvika. Pahafu chaipa haisati yasvika. Pahafu chaipa haisati yasvika guys. Handei pahafu haisati yasvika. Ndo kunonzi kupa kune mufaro guys. Kana tichataura nezvako pavidhio paya. Kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira. Mazvona. Thank you Mimi, thank you all the stars senders. Yeah, guys, chingokandai umwe akangokanda I think 500 inobva yatokwana. As does she need anything else? Thank you DD, thank you. I think zvakwamuri guys. Inini my worry yangu yanga iri pa ticket. Thank you mainunudzai. Thank you guys, thank you. Chingokanda munhu akangokanda 500 inobva yatokwana 100 asara mbijana zvayo. Handei. I know kuti kuZimbabwe vanenge vachitawo madhiri. Vachiti tukuza makurarama zvinenge zvakaoma kana ari kuAfrica but aya madhiri akadai aya guys. Aya madhiri akadai haana kumira mushe guys. Madhiri akadai so haana kumira mushe. Because munhu anofa guys. Anonofa munhu ari koko. Thank you Chichi, thank you Bridget. Ya Sarastapati. Hans, I've got something small for $1. Thank you very much Karen. Thank you Jani, 500 stars. Thank you Edna. Okay guys. So, ticket rake ravapo. And I can see kuti pane vamwe vanhu vachiri kuda. Thank you Sis Jan, thank you Masters. Kune vanhu vachiri kuda kumublessa. Maybe hatisi kuvharira munhu panze. Those who want to bless ye kuti asvikowana pekutangira mapirisi acho achamwa iwayo achada chikafu. Ari kuti ndakatengesa motikari. Saka kumba unosvikira kupi na hii muningini? Mune kumba kwenyu? Kumba kama but hapana ku yenje sotoskotaga imbe kuroja ozikumba kunyazo nzvimbo yekuti ndisvikirewo. Wakambobvepi? Ndairoja. Saka kwaiko zvino wasina choice tombosvikira kumba nditi? Ikoko kumba ikoko tombosvikira kumba. Tombosvikira kumba zvaizvozvi tombosvikira kudheni. Antika then ukasvikira kumba umbonesa muviri uri pamba. Hapana chakamboshata. Then kana ukati semunhu ari kuti ndoda kutsvaga basa. Anti kana ukata sekuti wapora tochitsvaga munhu anoda vanhu vebasa. Basa unoenda kana muSA mudhuze muri nani. Neonga uri muSA zvitatokukanda mubhazi so. Tadi tatokukanda mubhazi tidzokera kumba. Wotoenda kumba mangwana anotomuka watowe kumba. Plus mapirisi kwese unongonopuwawo. Anti wazviona. Zviri nani kuti uende muSA inda kuSA unotsvagira basa. Varimo vakawanda vari kuita mastay in South Africa. Zvikutoita. Vakawanda varimo vakagara mumastay in vasina mapepa. Unongonotsvagawo stay in unotonyurira muri mustay in imomo. Kufiji kuko akuiti. Nyika dzinokugwa ndege idzi guys musainde kunotora machance. Musainde chinonzi sense of belonging chakakosha muupenyu. Unozongoti vanhu vanokuziva vachingo kubvunza kuti ari sei vatisatambomwana kunofa. Dei wakatofa waitongorova vakaiwe tisingazivi kuti uriko. Zvakaoma ndoo. But anyway guys, handisi kuziya guys toita sei vari kuda kumubatsira kutoda mubatsira manje namba yake ndeiku ndatoshaura kuti namba yekupi iyoyo. Ndatoshaura kuti namba yekupi iyoyo namba yandaona iyoyo mira tuone namba yake iyoyo. Inoti +679 asi haiti yeku Australia ina namba fupi dzakadai. Ine namba fupi stereki. Tatoti namba iyi. Kungoti nandine chat yandakambotara naye kudhara. Saka ndani delete machats. Saka ndabva nangona cha mwana wangu because takambotaura plus nandai yaya yakatoseva kuti zita rake mukati. Anomaona. So toisa namba ipi manje guys apa. Iyoyo yake iyoyo. Yekufiji inoningirira. Inoita here yekufiji yo inamba. Kana tototsvaga imwe I think guys let's do it in one way. Tikaunganidza mari mwana uyu panosvika kuZimbabwe otibata kunoko. Antika obata munhu anenge ane mari opiwa mari yacho. I think it will make sense. And anayo here une PayPal here. Kuna PayPal ndinayo but kuna
kune kunonzichi yamborara ndamboisa musoro basa vanomukonzwa chisime kune Western Union unogona kutora paWestern Union. Saka takuda madetails ako chitipa madetails hanzi isai PayPal yenyu oro yapoke ndo ndani chifunga kuti mari ikaungana panosvika kuZimbabwe onodi aiwa inopiwa inenge yapiwa treasurer vepano inopiwa treasurer vepano ndo vanobata mari dzepano ina handibati mari dzepadialysis pane 1 ticket re 1000 ndo racho tichigwera kachipa iwa Jani is on top of that don't worry Jani will buy the ticket ndagomirira madetails ake akatosenda madetails ko zvinotopa Jani izvo madetails zvinototengwa izvo totopa tata vene ticket nokuti uyu anogona kusunga chero mangwana chayanotoenda kumba hapana chekumirira chisa manamba itonyora madetails ako izvo zvitichitaura pa madetails ayene ticket ritengwe tibve pano ticket tabata isa madetails apa ari pa passport kana ngotora copy ye passport yako yekuti anga pa send up tora copy ye passport send up but PayPal yako antiri linked ku Zimbabwe unokwasa kuitora ku Zimbabwe handiti guys munhu ari kutoita achirwara ari kurwara PayPal unokwasa kutora ku Zimbabwe here I think that's the best chitisira PayPal yako apa isa email address yacho apa tipine PayPal but right now tikuda takamirira copy ye passport izvozvi chimboka ndikiri PayPal yacho tinyore but tachida kuti mari azopiwa kuZimbabwe kuitira kuti akwanise kutengawo chikafu nekuti aiti but kana iye ichigona ngopinda PayPal achigona ngoichengetedza iri PayPal that's okay that's still okay aiwa rikaende kumba guys tingasora titonide zvokuti kwainga apinde muNew Zealand agodini munhu ari kurwara ngadzokere kumba muNew Zealand macho akatadza kupinda hamusi kupindika muNew Zealand macho hamusi kupindika muNew Zealand hamusi kupindika noti titaure iye munhu akatorega kumwa mapirisi kudhara ari kutorwara toti kwai chimboshingirira kuti uzame kupinda hazvidi guys ari kure kutozonetsekana kumudzosa kuno kuchachitunha anenge otodhura vakutoda kana ma10,000 handimona ari kuzvifambira regai auya aende kunotora mapirisi ake amwe mapirisi ake afuti asimbi regai adzoke kuAfrica cheri wacho aripo here guys tegai cheripoke ina ndina madetails acheri manje tegai cheripoke auya asende anyore madetails ake apa kana kuti vanawo vari kuglobal group ndiko ndombirawo mupine ngaende kumba guys tingasora tichitaura munhu ari kurwara toti kwainda mberi guys kana ndimiwo munhu ngaende kumba ukangoya uchiti kugwara panapa chero uri pitoko kuita kumba isu nokuti zvitori nani uinde uchifamba antimaona hapindi muNew Zealand ako hana visa rekwane nzeta iroro rinogumira hamene kwai kunyika dzisingadi hamene andimaona guys isa cheri wacho mutegeiwo cheri anogona kumufonera cheri kuti anzi kudiwa kana iwe hidha ndiri adhimine pano kana hidha tipe madetails ako kana uinawo mudhuze muno vanhu vaise papapa as long as uchingozotipa marisitsi acho uchingokandira vanhu marisitsi kuti vanhu vaone chete mazepe ibva waguma izvi mazepe stop doing this tozati kuna uri kuAfrica zvine zvakaoma vanhu vanenge vachizama kuhasila but kwazinozosvika onai wakadere ndakamirira kopi yepasipoti pikicha yepasipoti ndoya ndakamirira pane zita rako paya kulive location toidini haifeiti kuti muda kuenda nomona muda nomona here tipiwe live location kana muri chikwanisa kusvika kumusvike asikana ariko iko kufiji renda video call ariko kufiji kanda live location vari kuda kugutsikana vagutsikana and uine nyaya iri hafu feiti pano hazviti nenda topedza nayo kana nda kutoda iso nenda pedza nayo jari kanda live but ndakamirira copy yepicture iri kupi passport ndinayo kana kuandisa tora picture ukandi watumira chi
live location live location chimbo chitoda chiri kuita nyati tina basa nanyi live zviri ngodiwa nevanhu ini ndiri kuda pikicha masisi wangu akuti can I please transfer your money into your account no way sina ndigoni kutenga zvenhiki then mumutengerana ndigoni zvokutenga uyu ticket guys cheri poki ndipa my sister mirai ndipo yacheri mwise kuna cheri mirai ndipo yacheri mwise ticket kuna cheri amtenga ticket ina ndigoni zvokutenga matickets cheri ndipo kanda tokumbira usere ndikiri tokumbira pine ma account details ako pakuda kuswa mari ticket ubva watenga ticket izvozvi tokumbira utisiro ma details ako apa kana ndikandire ku WhatsApp kwangu izvozvi ma details ndivape kanda kuseri ma WhatsApp then uzomapina apa varikuda kukanda mari yake yechikafu kuti awane yechikafu chimbondikandira ma details scan. Right. Ndakusaka cheri ndakukupa iwewe. Sezvo wanzi ndo kutenga nigikiri yachona. Right. Ishi cheri. Ticket from Fiji cheri to Zimbabwe. From Fiji to Zimbabwe. From Fiji to Zimbabwe, saka gai akusirwa mari yacho, akaisirwa mari yacho na ticket over atengwa. Totozwa kuti ticket done. Gai aisigwe. Cheri chokumbira upine ma details ako pa Facebook apa paningi apa. Chokumbira upine ma details apanzi accept me. Where are you? Okay. Saka airport inonzi chii kwaunobva kwaunokwirira kwacho? Nandi airport. Nandi airport. NAD. Nandi airport cheri ndo kwaunotenga ticket from Nandi airport. From Chi? To Zimbabwe. Nandi airport. Okay, ngakuisire my details isaipa WhatsApp no ndatotenga izvi. Isa ma details Roda. Isa ma details ese mupanyora apa. Nandi yoyo chiti copy yake ndakupa passport. Ndaona I think ndaona ku WhatsApp ndaisa ma details ku WhatsApp kwenyu. Ndakukanda ufuti ma details ndakwandisira ndavapa satotomirira kuti mari yacho naipanseo. Airline the cheapest yoyo ainde kumba chete. Okay. The cheapest yoyo ainde kumba. So tikuda ma details apa mu comment section ako kuti tikuna mwari kuti toda kumwisirawo ma something yekuti anotenga chikafu and what not. Saka ndipinirewo. Ina ndikwanisa kupina I don't know for some reason my admin maningiriki nangu akari. Ndakuiona inkanda futi ndione ndikwanisa kupina toni. Alright, okay, mirende. Please vanhu vacho ngavaise my reference of this ningiriki course kana taku accounting kuseri I need to be able to account for every penny. Tofunga ndoisa ma details up. SIS MELLY, munokwanisa kudedzera ndakupai. Sort code 204422. 204422. Account number 83 59 65 91 83596591. Hi. Ndakuisire. Hi Mama Knox, love you too. Ari papi iri kupinigiri. Thank you Heather. Hey guys, my details are sweep idha apinere. Idha ko pinere kumana. Adimi kumasi madini makaje makatsamwe. Ina ndiche tomaoni atoinda nema comments ma details are. Muri kumaona here mupine idha. Thank you Sis Maggie. Yapinwe. Thank you. Ndinozviporonga ndega guys andimbogona kuzora ndangozvizora zora ipapa kutangi crayon. Guys, iri kupiko nikikiri yatagona cheri ma details are. Ndakanda there should be a comment nema details angu. Pana iona. Ndikuzotsvaga ndikuiona ini.
Sis Melly, comment chaindende pa comment ya mrenge manyora imi mova mari kutamani. Mamona. Yes. Thank you, Tinash. Ash. Merci. Right, guys, ayo. Varikuda kumupawo something umbatsira, guys. Any send will help. Kana svika kuZimbabwe kwasotenga chikafu fuchi antika kwaiko zvino mari yatoiswa cheri. Yeah, okay. I'm at details mamona ka. Yaiswa wena mari. Right, okay, again, can't the ticket search. Ndakubva pa live ndino rotasa ticket. Saka from Fiji to Zimbabwe, any particular airport in Zimbabwe, just Harare and it. Yes. Okay. That's fine. Saka ndakubva pa live ndino notenga ticket. Kana ndatenga Sis Melly ndori forward ku ningirikini kwenyu. And ndoro tasa passport as well. I'll get it done now. All right. Okay, bye. Look for so much. Iwe. What's about right. Maria Iswa, guys. Maria Iswa, 1,000 pounds. Maria Iswa, guys. Kungo, 1,000 pounds. 1,000 pounds is Shia Iswa. Hands 960 for 31 October. Hours flight. Yeah, inogona ngotengwa chero yoyo. Inogona ngotengwa rikaitiona kuti ari kunowana chi. Rikaitiona kuti anono time difference but anti ticket ne rakanyogwa iri time dzeko. Ticket rinenge rakanyogwa neko. Chipe tipa life please don't disturb chiko. Right, guys. Saka tamirira kuti tisvike 1,000 rapinzwa. Tamirira kuti tinzo ticket ratengwa. And I think vanenge vane ma dates kokoko. Ndazviziva mari chinja nyaya ka. Mami. Naye henyu imi. Zvakaoma. Monai kupa kune mufaro mbinga dzakanyarara, guys. Kupa kune mufaro vakangonyarara just like that ungoti I'll buy the ticket richitongotengwa ipapo. Kupa kune mufaro kwatambotaura. Kupa kune mufaro. Saka kune vaya vanga vachidhautawo vari kuti ticket vanga vachibvunza live ticket live inochi live what muchiti muripi iyi live ishi vari kuda kugutsikana kufiji uku iyo isho iyo ari kufiji ani makona uku ndokwaari kwakatonzi unnamed location niye Nadi. Inonzi Nadi kwete Nandi. Nadi fish Nadi Fiji kwai kunonzi kuswami vane pronounce senandi. Iwo uri kunonzi Fiji Culture Village. Pane uri apa panonzi Swami Vivekananda. Maimwana ndo pauri kubuda uri pane chiredha pakanzi Swami Vivekananda College. Ndo pauri pa. Haya mva munombofamba madiaries. Zvakaoma. Tamirira tiketi guys. Ndafara guys. Ndinyatsokuvata upedze umambo nhasi. Ndafara. Ndafara. Imi mai teteflosi vaimi dzikamai. Right. Tafara. Hanzi ask for wheelchair assistance on the ticket. Yeah. Hanzi don't show your live location. Oh, okay. All right. All right. Zvanambuya mulambo panyaya iri sensitive kudai muda kutongofanana nababa mose muda kutongofanana makaita seiko musadaro guys. Hands how many victims maybe she's not so far. She's the only one watinaye wepano. She's the only one watinaye handizivi kana kuine vamwe ndikutaura zvemwana auya kwatiri. Avoid countries which need transit visa. Oh, okay. But achinda kumba vanga mudii chero akakwira vanga mudii guys chero akakwira idzo zetransit vanga mucho musto pakutoenda kumba vanga mudii.
Faith Rutendo kufanira namazepetita kunge tikutsvaga pamuromo asikana. Regai tingobatsira mwana aende kumba. Regai tingobatsira mwana aende kumba. Zvokushandisa sora chifonera vanhu makazozviitirei mukazodii tinoita kunge takutsvaga pamuromo. Zvimwe zvinhu let's try to avoid miromo. Zvingoripo right now mwana wayo ngaende kumba chete. Zvatiri kungoda ngaende kumba. Ngaende kumba. Ukanyora nechirungu ndananyora Forbes unoblokwa neFacebook zvawanyora nechirungu izvo dzima. Wanyora nechirungu dzima Forbes unoblokwa. Anza nemakore mangani mwana mudiki uyu ndewa 96. Tatoona passport yake yakanzi 96 mwana mudiki. Right. Swaga uda kuinde piko naye swaga uda contribute here nayi lala. Gaiti edela lala kuda kukwira apa tione. Anzi no he be told zvinozonetsa Dre. Fani yasoga inenge chikoti wedding issue. Iringoti edding issue. Ndozonzi kwa nasoga kwa ine madzenyu kwa munondi drop amundikwizire kana tore picture yanyatsa kuona ndi ndichimuedha phone yake aiedeki kana ndichimuudza tichimirira iro ticket mina ndimutore ticket ine chingoti edding issue ugozoti kwa yeye amundikwidzi aikwidzi phone yako iyi iyo mbuya mulambo tirege zvedu titoripo mwana mudiki vanenge vachizama kurarama kagaisi vanenge vachizama kurarama gaisi vanenge vachizama kurarama no answer from life yaramba chera dzoka gaitinzwe Sis Melly. Yes. Sorry, ndikutarisa matickets ese andikuona ma-self transfer, so should have to transfer ega and kana muri utakaneta. So if you give me kusvika mangwana, what I'll do is I'll ring the company that I normally fly with in mangwana and ndovaudza ma-specific instructions because I need an airline that's going to transfer her, because from Fiji all the flights that I'm finding ese ma-self transfer and ine ma three stopovers and it's 41 hours my flights is andikuona apapa 60 hours achinda amen. Yeah, especially if she's in that state. Could I travel ega? No, but what you don't want her to do is end up being stuck in an airport again to tanga kutaga ticket. So at least through a travel agent, they can find me a flight. A travel agent. No, because my flight it will probably be more or less the same, but undombukira self transfer achatambudzika muma-airports, especially if it's 41 hours. It's not a joke. It means kuti maybe my stopover is my 6 hours, my 12 hours. So I need to be cautious of how she's going to manage muma-airports imomo ega in a state here. So I'm going to post mangwana ndichafonera either travel house mangwana nedala flight endoshandisa kana ndafona travel house nedala flight ndovati zvone, can you find me a flight that includes my transfers, and then they can speak to the airlines directly. Vokumbira my transfers pawanenge vachibuka, even if we pay a little bit extra, she is safer because at least she's not stuck in an airport in a country that she doesn't know. Nai ningina usa iwa uda kusunga zvarini chako tinenge chiziva. Monday aitomboite matickets ari kudhura Monday ma2000 Sunday ndo yanda ichitowana matickets ari reasonable. Sunday yakusura mangwana iwe. Yakusura mangwana, at least it gives a time. Iwe ndogadzirira iwe Sunday woinda hauchi wakaroda. Wotogadzirira sura mangwana wakandofita kurowa pasi. Yeah, because myself transfer I know kuti she would have to get herself from whatever gate, and depending on how big the airport is, like Kudoha the airport acho zihombe kana uchirwara zvinenge zvichida une assisted transfer. Saka mangwana I'll ring around and see if I can find a flight from Fiji to Zimbabwe that would do assisted transfer. Kuenda kuZimbabwe kwakaenda kwese iwe. Musadareni. Anenge achienda via like my other countries. I think, hang on, let me tell you one of the examples is yandanda one yacho 41 hours. Mbuya mulambo musandidaro wedwe. Anenge achienda via Sydney, Abu Dhabi. It's like Sydney Airlines, I think. Or Kwira, anenda from Fiji to Sydney to Abu Dhabi to Johannesburg, and then Johannesburg to Zimbabwe. So Iyo iri right. So I can book it, but I think it's better. Johannesburg anogona kutombodya sadza uzodarika zvake. Iyo iri right. Anonzani musikana.
aiwa madetails ndakupa kachipepa chake chipassport. Dear, aripo here panapa. Aripo pafoni apa. Dear, ungamanage here 4 transfers because you'll be going to 4 different countries. Yeah, I can manage. Okay. So guys, you can manage ndakubuka here Sunday. But flight in there 9 o'clock. Are you able to get from wherever you are? Pamatransit pandaiuya kuno ndakabuka nyika dzisingade matransit visas vanogona kundirambira pamatransit. But you're a returning resident, your country is a one-way flight. It's a one-way flight. So you know what? Let me do my research because ndikabuka ticket ndichimhanya ukazita stuck zvinogona kunetsa. Saka give me a chance. I'll do my research mangwana ndoudza vanhu ndichibuka flight now kuti you're a Zimbabwean citizen and you need to get home. Anditi mukandipa mukana I'll research zvisina kumhanya zvisina hasha zvisina and then I'll try and get the best options for you. So it is safe for you to get home safe. Anditi. Okay. You'll be okay, Manome Rangwandika. Take heart. I hope you just make sure you're well rested, Wajga. Wapeka zinjako, make sure to ne big ne passport, all your important documents. Takuraka snack if it's something chine sugar, maybe orange juice, neka chocolate, just in case you need energy for my flights. Wapeka to my snacks big get ne passport and this. My snacks nature kwaya kuna kune madhumbe ne uyu. Ne kai ne madhumbe ne chi? Ne fishy. No, can I airport you can buy my chocolates what I'll try so I'm trying to tell the ticket because I wanted to be safe. And then you make a short if it's a travel agent or if I need to ring the airline straight away, you're not, you're okay, but you just need someone to keep an eye on you. Okay. Thank you so much. Right, so I get ticket. This is my time. I got to say to Kumba Quinda. And you are going no matter what because Maria to people to pay you irumoko make £1,000. So both they could to kwana can I pay the change at your cherry unoto mupa change kuti akwanza tenga yo mvura ibhodhoro kwa iriko otenga bottle water noti kwa nyika inotambugwa guys kwa mutombo kombe Zimbabwe nenyika iyi kwa inotambugwa singaiti saka kana guys vanotambugwa mvura zve tione mapikicha ekuvijiwe kana Africa tione Zimba kunobuda kuviji morosoga mukandinetsa zvinodida kuisa kufiji Diri right uri sei? Aiwa ndinofara zvangu but nangotibatikane imbitsana tangotosimbonzwawo palive vanhu vachingotaura kuti kune nyaya yekutsviriridza kune utsotsi hwakaitiwa ndikati nyaya yacho iri kupi zvanzi kwa SIS MELLY but I did not understand everything zvangu but ndazongonzwawo muchitaiwa kuti tiite zvokufonera pandazosvika kuti tiite zvokufonera tida kubvunza zvinoita kunge tikutsvaka nyaya kana kuti aitiki mukadaro SIS MELLY tiye tichitadza kuvaka nyika kana iri mbavha imbavha inogona kuroverwa payabira kana munhu achingotongwa nedzake munhu ngaangotongwa nedzake kana maakuvharidzira isi hatina kuvharidzira swaga tinokutira kuni tinoona vachimhanya-mhanya wani vachimira saizvo vachitsvaka marights evanhu saka inini can't we do that aiwa swaga zvanakazve swaga zveiwo uri pano ini hangu ndati hatisi kuda kuavhoida ndi kudini kuti tiite pamuromo iwe ukauya iwe hati uri content creator neuri blogger zvanaka ini ndabatsira iwe uchigama nai guys zvakaipa here swaga uchigama mbavha handika tabatsirawo pana pane ticket iye uchigamawozve guys pane chakaipa here guys swaga uchigama zvinonetsa sisi vangu itinotirairi kuti tinovenga kana kubva tikanga tingotisanga izvise ndizvo zvatiri kutaura wani swaga hatina kuramba swaga chati iwewo chiribata
iwe chiibata nyaya yika isati taona tiketi zvataugwa pano kuti aiwa zvenaiswa gati wabva watouya here isati tiketi tave naro iwo uchitorawo kubva patasiyira apa hati munhu isanongobvumidzwa here kutora content chero maupcoming chero iwe chero ani muchitaurawo nyaya dzembavha hati ndicho ndatokupa iyi ndiyo izvenyaya yacho uri kuda kuchitaura naye ari palive chimubvunza aripo pafoni apa akutsanangurire unaye ipapo unenge wasikirira kana uchiti upenyu huchinje kuzongoita munhu wasatani manzenda asatani awandisa pasocial media mwana wababa vangu but aiwa sirunguka vanowauya pachipatara tivarwere ndinokuramba chero unokasara wakanyatsosununguka zvese zvichifamba taura nyaya yako mamababa vangu chii zvakaitika ndokubva pekutanga here sisimeni ari kurwara swaga asi kunzwa mushe iwaseikonayansana ime mazepe uyo anotiparira kandochiko mweyaiko swaga akanga akapinda mugurupu rokuda kuenda kuNew Zealand kwainzi kuri kuitwa zveNew Zealand mwana achibva kuZimbabwe ndokubva aunganidza mari ndokutengesa mota yake nezvinhu zvake zvaive nazvo akati ndoendawo kakutsvaka greener pastures kuNew Zealand ndokubva vakwira vachinzi vanoenda namazepe saka vapinda muSA mazepe akachitungamira indokuwana mwana uyu ndokufamba oga kwai nyika dzinokwana 3 dzaakadarika nadzo achiinda kunosvika kunyika yaakanostakira inonzi Fiji iyoyo saka nyika iyoyo ari kuFiji ndiye oga munhu mutema swaga kune maindia chiti anzi vakadoshambuska kuti iwo wasvika kuno uchitsvagei uri kudei nokuti kunotambugwa swaga kutambuka zvezvokutambuka zviya kwai ndi zvakunoita kunyeko akuna kana upfu kunodyiwa kwai kokonati nemadhumbe nefishi ndo chikafu cheko saka asvika kuya mwana waya manje kuti achipinda muNew Zealand ndobva zvaramba zvikanzi vhiza ranaro ripinde muNew Zealand kutozama kutodii bva zvaramba saka kuti achidzoka mari hapana ndobva angotsvaka basa rekuita mapizjob achishanda kunyika nzvimbo yari iyoyoyo achishandira maindia iwayo ane utsinye iwayo saka paakanga aenda mwana uyu aitora mishonga yake anditi saka mishonga yakazonopera end of March ariko ndokuchita kuchipatara cheko vakati chigwere chotora chati chizivi kuno kwai chinyika chidukuduku kwaari kokoko vakati hatizvizivi zvakadaro kuno ndobva vati hatizvizivi saka yakabva yangopera yakadaro nyaya iyi mwana inobva angorega kumwa mapirisi saka izvozvi manje ndo zvatanga kuedza kurwara andiwana taona kuti adzoke kumba nokuti uku kwacho aringotambura hapana chiriko kunyika undotambugwawo pane vanhu vachipa vari kuwana kana pane anowana rutiri better just message me munongondi inboxa ku messenger or if you've got my WhatsApp number just send me a WhatsApp message all of your help is appreciated maita basa murare zvakanaka ambuya Mathews aisa guys £5 £10 whatever tinenge tinacho sharing bring the screenshots ovhara mastyle oposta mascreenshots so that vanhu vaone kuti kuti paaniswa kuZimbabwe obvapiwa mari yake taura kwati kudii ndiri kuti vanhu vamwari masocialite nokuna kuti hatichaitira siwe nemafadzai bedweza akunzwisa tsitsi upenyu hwacho hwokungobativhara vanhu kutabatwa nemweya iwe ingati kupuhwawa nemastars tiri kuapurisetwa tiri kutendwa manje tikarava tichiita unhu hwakadai zvaakuchisa izvezvi ndine imwe nyaya kuinbox kwanguku yagudo uya wesimeri yogudo uya achishanda namhamafi akabawo 36,000 US ari kutotsvagwa ipapa ari kungojomuka wamubvunza here gudo wacho wamubvunza wamubata here gudo wacho asi waitabatwa nemweya iwowo naimasocialite aiwa mirende kuzonzibatanidza neiyoyo kwagudo iyi tichataura hangu naye musikana ini ndine mumwe wakauyawo zuro
zvine mumwe wakauyawo zuro kuinbox kwangu kuka asi nyaya yacho ine screenshot ka ndakamboda kuzviramba guys but panenge paine evidence yescreenshot nhai guys vachitaura unozviramba sei ndakabva ndaperegwa ndichakupa swagaura ichi nyaya dzacho idzodzo ari kuti akavharwawo na nhingikiri akavharwawo na ari kuti akavharwawo nazozo mukandla ende zveshuwa vane screenshot vachita video call ndakabva ndaperegwa ini ndakabva ndaperegwa ini guys ndo zvakaipa zvekuti unoda kubhadharisa munhu kuti uite nyaya yemunhu swaga izvo ndo uori hwacho ndo panotangira uori so unopiwa masters wani swaga aiwa iwewe yansi ibasa rako here swaga ndo ibasa rako kai unoda kubhadharwa basa rako here swaga kwanti unopiwa masters here swaga Masters makamona achipiwa vana havasati masters simei vana vakunetsa wotadza kuita manaisi nekuda kwemasta nai mwatadza asikana akaita semwana uyu aiwa haina basa uyu mwana atoifa dambudziko kwete akabirwa auya nenyaya yake umwe wakambobirwawo zviri genuine wotadza kuuyawo kungoita kana usingati munhu regerako asi uyu ndomubatsira fufuyo ende handina ndobhadharisa bhatikikiripsi inongodikwa naiikatusoro kwamatata amengana chibhondoro vanhu vane vanhu inenge iyo yava yenyuyo pachenyu hatichaipindiri hatichaipindiri orit iri boss wacho orit sharp so guys orit iri boss aiwa ari kugwara uyo aiwa swaga uyo akurwara chimusiya uyu chirega togadzira kuenda kumba ari kuenda kumba perere sisi ndachida ngobatsira nerutu pane rutu yandaona 31 October anoita layover muHong Kong that's about 9 hours and then 9 hours iri right because anenge asvika na 23:00 something pakati peusiku saka 9 hours like from midnight kuma 9 anenge atotsvaga toilet yekugeza atoita se anenge akatongorara 9 o'clock is the normal time yebreakfast akutokwira ndege and then over aenda kuethiopia normal 12 o'clock anenge asvika muHarare ndo yega ya31 October mamwe ese madhetsa yaari kuita ma 1.3 2000 kunana December yato 2.5 2.9 saka it's up to ndo dheti riripo iroro rekumashure remusi wa29 it's expensive futi 28 is expensive 31 ndo yandaonawo and ndarama ndichingoiklika its Ethiopian airline Ethiopian airline yakanakira kuti one luggage it's friendly luggage yepi zvewe yausataurayo luggage achobvesa nebhegi ka habhegi wani kana gara anongofamba chero ndegipa anongoenda naro ndifunga kuti ane hand luggage kabhegi one kana rakaita rikatongoita hombe rinoenda kuserika but saka bhegi rake wani iroro bhozha ndozvandiri kureva but pane mamwe maairline ekutenga like ipapapa ka paita nhingirikini anogona kushaya inonzi luggage ongotenga tiketi chete asvika pepe akuzochajwa ma200 ma150 saka Ethiopia yakanakira kuti inotongokupa option yeluggage yarigatione yakudzirwa cheri achitarisawo sezvo mumabatsirana iye nezvaaona 31 ndachifila kuti kure ine chitwika yasi kure akusombori kure because musi weTuesday nhasi chingani Tuesday padhuze aiwa padhuze musi wa1 anenge achisvika kumba na12 masikati panoti afambe kuzo ana KQ vanosvika kana kuma2 am but masikati na12 anokwanisa kubatsirika kana 31 iri Tuesday saka iwa padhuze and then wheelchair service Ethiopian iri right foot pazvikafu zvaari kuda anobva atongoningina hainyanyodhura Ethiopian iri friendly and then panyaya yekunzi anzi aende nemamwe maairline ka achienda kuSydney anokwanisa kurambirwa kupinda oita stark foot saka bheta kuenda kuHong Kong akabva nako because akatomboenda nako kana kuti aende kuSydney haibvumira hatopindi ndopaunozona munhu akuita stark foot 31 hanzi Thursday 31 hanzi Thursday then Thursday azitombori kure stere anenge achigadzirawo ka achinyatso
kupinda mumudhi yekufamba because kufamba kunoda uri mumudhi ndizvozvo saka kuti po here ka20 sha nyaya yacho ndangoti ndamhanyawo kaipapo ndogona kuzomupa paypal yake kana yekuzimbabwe yacho kana kuzimbabwe kwacho kana zvisina kunyatsomira musha ndogona kutorira zvekumira mushe kuzimbabwe una kudo saka anosvikawana chikafu chekuti amwe mapiritsi at least because akutondotanga kuti anenge asi kutotanga kuti zvekutotanga here kumwa mapiritsi saka unotoda chikafu sadza chairo neuzvo anogona kutozotanga kurwara because akadefaulta here chii chakaitika akadefault kana akadefaulta akutoda medication saka mari iyoyo yamuri kumudhonetera guys achatombotanga kunorapwa because chinhu cheche chakaoma hachidi kusiyiwa saka I think ngavaite knowledge kuti ngaatomboenda kana kwadhokta kuphysician kana mheno dhokta wacho anoendwa ikoko otangidzwa patsva because zvinogona kuzomuomera ondofanira kutotangidzwa mamwe mapiritsi because kana akadefaultwa atori padanger zone anoenda kuchipatara ikoko vakuzimbabwe vanomubatsira kune mahospital mahara kuhospital. Hi Kelly. I'm okay. Ndamboundwa nemekomende ndanyora saka ndatoti regai ndite ndiuye nditsanangura zvandaida kutsanangura. That's the same zviri kutsanangura namai Raisa ndizvo. Munhu akaita time asinganwi mapiritsi akafanana nemunhu aita default. Saka munhu yeye anogona kurasika njere kana kuti ndoko kuti kupenga ndokunonzi kupenga kwacho. Saka the earlier the better kuti akurumidze kuenda kumusha anowana mapiritsi. Ndoko ari kuita. But in as much as ataura zvake mwanawe, I think semwana anga asinawo visa rakanatsomira zvakanaka plus wokuda neconfusion yekuti ndiri ndega munyika haana kuita research yake zvakakwana achizvisiya hedu izvozvo. But kuFiji unokwanisa kuwana ma-ARVs ako pachipatara. Ari how long ndokumbura bvunzo ipapo ari how long asiya mapiritsi for how long? End of March, April, May, June, July. Anotonida kutanga ngaasatanga kunwa mapiritsi ngaatanga atonoona physician. Mapiritsi otombosi anofanira kutotangidzwa mapiritsi mamwe asiri angainawo. Akatangidza mapiritsi iwayo atopa danger zone saka anofanira kumudhoneterei mari yekuti atange kutoona physician first. Paanoenda kuzimu pavanotonosvika kune manesi ekuart vanotomutora blood rake votora yavanoti CD4 count yake vanotoziva zvavanotoita manesi ekuzimu avo panyaya iyoyo. I still remember pane vanhu vakawanda vaidhipotiwa pane vanhu vakamboenda kunyika kakamboenda vanhu vakarambidzwa kunwa ma-ARVs avo ikoko vanhu vaibatwa rafu. Madeportations paakazodzoka achiuya munyika akasvika vanotanga kutotorwa ropa vonzi vatariswe CD4 count yavo plus munhu anga agara achinwa mapiritsi ari kuZimbabwe saka kureva kuti anongodzokera pasame hospital yaanga achitorera mapiritsi vonotaura nyaya yake vanotomubatsira vomutora CD4 count yake votokontinya kumpa mapiritsi anoenderana neCD4 count yake panguva iyoyo. Zvekunoona physician ivanotomuudza manesi anoshanda kuart ari muZimbabwe they are trained very much kuti vagone kubata nyaya dzakaita seidzodzo. Zvekuti haakutadzi kutadza kuwana help but help nyaya iripo ndeyekuti is he able kutravela asina assistance plus ambotaura nyaya yekuti anoda It's obvious anoita because she's weak. It's very relevant because anogona kuita weak ari pakati pakufamba. Rangarai kuti mwana uyu anenge ane stress handiti yezvakawanda wozosangana nenyaya yekuti ave netime yakawanda asiri kumwa mushonga wake. Sorry, aripo here musikana uyu ane bank account here? Aripo. Une bank account naye Rota? Handina but ndokwanisa kutora mari paWestern Union. Tikungokubvunzira kuti unokwanisa kuvhura revolt here ikoko whatever currency yaunayo. Iwe usazviitisa kuFiji kuri kunzi kunotambugwa. Revolt inobve. Hapana nyika isina bank account SIS MELLY.
hakuna because anokwanisa kwai revolt kuzviita naye faster unoizina faster. kupidzi Aiwa, anokwanisa kuzviita hakuna faster kuti faster. revolt kupidzi uko Ngaende online, revolt iri online sisimeri kuSouth Africa. kuzimbabwe hakuna wani revolt chero South Africa online naiwe my life. Fiji iri kuIceland kaugoti sisimeri. Ngaambotryawo maybe zvinogona kuita. Or any bank account yekuti kana akuda kuzotenga anokwanisa kushandisa mari mukadhi. Because hapana munhu achazombomutumira mari within 2 ko days. kana azobuda munyika kuFiji ochidzokera kuAfrica mari chaunoitorepi? Shoma pamwe panoiswa kana $100 chaiyo kana yekungoti afamba achitenga chikafu. Amene tarisa pa online kwai kune revolt pa online kuFiji koko tarisa. Akwai kutambugwa kuFiji. Kwai kunotambugwa singaiti kuFiji. Handifungi kuti iriko. Handifungi kuti iriko. Saka that means kuti anotonidha inonzi chipaypal kana kuti oita sei. Hakuna kana upfu kuFiji. Upfu chawo hakutorina. Saka Western Union obva anobata mari yacho mumaoko. Otenga mvura yake nemadrinks. Kune drink here kuFiji. Tell something just quickly because we're going to bus. SIS MELLY, do you know what? I think because a lot of people are going to try and look for a name. I think Maringa ain't go back to a treasurer. Then whoever wants to send money, go send to a treasurer, so we can keep her safe and private. Zimbabwe. Okay, no point. Saka tapa cheri kuti abate wacho iyi. Chinda kubasa, all right. Taura kuti ndauya kuti kana munhu akadefaulta anouya kuno kuZimbabwe anongoenda kuma-hospital kana kuma-clinic edu ekunoko, then anotaura nyaya yake, hazvichadi kunyepa. Hapambodi kuti kwadokta maybe kunokwanisa kuzodhura, ende kwadokta vanoita process yacho vachinonoka, but akaenda kuhospital akabatsirwa anonyatsotaura situation yake zvakanaka, then anotokwanisa kutreatwa as early as because anenge aita open up. Chinozonetsa ndechekuti pamwe anenge ati handikairwara anotonzi utorwe cervical count wozodai, but akadisclose information abva matablets ake zvinhu zvake zvakanaka naiona rufaro pedhafi achirega yaende kumba, rega anoitigwa kumba, rega yachinda kumba. Ini ndingakubate kola ndingakubatawo pamwe maybe because munhu uyu ari kurwara, hatisi kuziva zvine state yake kuti ari kurwara ari pafoni like now. Hatisi kunyatsoziva kuti kurwara kwacho kuri palevel ripi, handitka. Saka the reason why ndati nini anofanira kunoona physician ka, it's better than kuenda kundonomira mari physician nayo faith inobvepi shuwa mari kuZimbabwe anoona Dr. Mangwiro. Dr. Mangwiro is the best physician panokwirirwa maningi nepabhindura paipai. It's better than to sorry. Aiwa ndikungoreva ndimari ichadonetwa. It's better because chikafu kuti adle akumwa mishonga yakachidla chikafu. Akaenda kumacity clinic kana any hospital yegovernment, HIV inorapa mahara, anongodisclose zvinhu zvake otorapa. Ndine shamwari yangu inini akadefaulta mapirisi nenyaya dzanamagaya achinzi apora. Muri kunzwa? Aungopora, ndozvandikura kuti you need medication isiri mapirisi eHIV. You need ma-antibiotics and what. Saka kuclinic uko havana ruzivo rwakanyanya because vanokurudzira kuti mumwe mapirisi because havazozvigona zvinozoda physician because they are just nurses. Mukupanzwisisa? Saka anotoda kurapa because ari kuti akutorwara. Ndopane point yangu. Zvimwe zvese zviri correct kune veve vasati vakurwara, but uyu she's traumatized one nenyika yave. CD4 count yake hatisi kuziva, health yake hatisi kuziva. Mwana uya akangosvika kuhospital anotobatsirwa zvitori right, zvana physician izvo vanotomuudza ipapo pachipatara ndo vachanomuudza. Exactly. Ndaiona ndikati akuenda kumba chirega yainde kumba, tikati kwai achinda kuchipatara iye 2 days chete, rega achinda kumba, chirega achingoenda kumba anotangira kumba ikoko. Rega aende kumba mwana, zvana physician zvototaura izvi takutomupa imwe labor akutotya. Aiwa physician azvireva kuti idokta
ndidhokta vanotyisa kwete. Ndine vanhu vakambozviita, ndosaka ndiri kudaro kuti zvimwe zvacho zvinenge zvisade mapiritsi eHIV regai zvakuda anoudzwa kurapwa. nanesi anotora Tarega medication ndikutondizorora ndisika tondizokufonyera handiti madetails ana ndokufonera chike chinoita anodziroza zvese ingogadzirira chete handika semataurire aaita ndimudrope mwana anobatsirika weyazorora anything. Ndizvozvo chaizvo. Anyway, alright, kutodzidzawo tese tiri kutodzidza, saka unenge uchingopawo point yako. It's okay ipapo. Negreat donor, I'm sure ndainga nenyaya 31 thank you October. my sister vaisa 15 pounds yavo kuna cheri uko thank you akanda screenshot you. kwandiri thank you my dear ndikutoiforwardwo kuna cheri kwacho thank you my sister thank you very much thank you very much right muchine vanochoda kukwira kuda kutaura vakawanda Physician wekudii munenge musina kupinda masituations nehama dziri close. That's why vamwe vacho vanhu vanongoya pasocial media muchingoti zvakati. Ini ndiri kutaurawo zvandakaonawo vanhu vanenge vatatu vakadefaulta because mamanzi akawanda chete. Hello, Sis hello Melly. dear how are you I'm good. Thank you, Sis Melly, nekubatsira mwanasikana. Ini ndangopinda hangu ndichidawo edha pekuti like kuZimbabwe if munhu wanga wagara uri pamaperiods sekutaura kwake musikana wekuti aimwa mapiritsi ake akadzoka back kukliniki yake yaaipirwa mapiritsi otaura nyaya yake kuti ndakaenda kufiji zvakadai anototangisa kurapwa futi vanoziva zvekuita then izvi zvekuenda kumadoctors madoctors one anotogona kuzokunonokera and kazhinji ukatoenda kwadoctor anozokurifeya futi back kune provincial hospital kana kuti clinic kuti enda unodai ndokunotora mapiritsi ako and everything. So the best akangodzokera paaitorera mapiritsi ake anobetsereka. Mari dzekutongobatsirwa dzadzechikafu nekutodya nekudii. Zvekuenda kunana physician zvezviyagaizika pachirwere chiripo ichika kutoenda kunana physician. That's why muchizoonawo zhinji vamwe vachitofa because of anenge aine pride yekusada kuenda kuclinic direct nekutya kuonekwa palaini requeue repaclinic nekudai ozoda oitanga oita zvechirungurungu onotendererwa achidai saka kangoenda direct akatonoudza clinic anotorapwa ende munotoona afit every time. anorapwa thank you Ndozvandangoda banana hangu family kungobatsira. thank you very much aiwa maita basa thank you Thank banana you so much. sure thank you right Sis kola Melly, hello ndiri right hangu murisei sis murisei Melly, ndiripo murisei ndiripo. Indatongokwira hangu kuti vanhu dai mambomira kutaura zvekuti physician what. Vanhu First ndataura totanga taita ndega kuti munhu kola. asvika, munhu Ndataura ndega akasvika kola. first. Mukati vanhu Handi munoziva ndataura paanex apo, kuphysician. paparenyatwa pane annex apo, anoenda paannex apo, anonobatsirwa zvese. Anotaura marekodzi ake ese otariswa munhu obatsirwa zvisina kana chii. Panoda kuitwa anything they will help here. Izvi zvekuti titange kudiscuss anti-stress wese munhu ari ikokoko akatadza kuzosvika kunoko. Even zvekutanga kuti zvesituation yaatove yatodii zviri nani kuti tingofokasa kuti munhu asvike first. ndizvozvo chaizvo ii bullet Zvimwe buda udzoke zvimwe buda udzoke Aiwa tozodiscuss asvika kuti ndakamubloka what's way grandidoni. forward. okay Ndakamubloka ndosaka ari kukwira. Okay, thank you tisisi. Bye bye. all right zvakaoma aiwa tachinzwa kola rikatione kuti zvinofamba sei achinda pandangokwidza nguva ndoda kukwira kuti vataure pata halo kola pane umwe Okay. alright thanks Lindy pana umwe here anoda kukwira mukwire tinde guys tipedze guys halo kola Hello, Sis Melly. riri seidi Zviri right, muri right here mi. mushe Sis Melly maita basa. Asi isusu vanhu tinozodzoka kumana manesi eningi ndakaoma kumana. Ngatingobatsirai mwana aende kuZimbabwe anonoona manesi ari ikoko nemadhokta ikoko. Izvi zvana physician ana chii taakutomutyisa taakutomurovesa nehana. Noti iye chaauya achikumbira pano rubatsiro rwokuenda kuZimbabwe. Ndo mafungiro angu. Bye muraramushe. alright thanks me kola hello Hello, Sis Melly. yes muri sei Moshe. No, I just wanted to contribute kuti izvo zviri kutaura zvemaphysician it's a waste of time. Kuna nambari kuna naEdith kune kunonzi kunorapwa mahure so ikoko akaenda
kuri kutonyatsobatsirwa vanhu vanotonyatsoshanda naye kusvikira asvika paarifana kusvika. So I think arifana kuenda kune manesi aye echikuru ana mbuya ana sister. If she goes kumbari clinic kana kuEdith, tinotodzoka panapa 2-3 weeks takutotaura imwe nyaya yatosimba. Yes. Saka ngaatrai kuenda kumalocal clinic kana paBelvedere apapo paDivaris pane manesi futi echikuru anobatsira. That's my contribution. Susan, I akapinwa ari pinned up. Thank you very much, Kola. Maita basa zvenyu. Thank you, Charity. Right, Kola, hello. Kola. Overdona. Right, guys. Saka tozokondinya nelive dzedu dzimwe dzedzi yamangwana nditi. Tokondinya mangwana nelive dzedu dzizuva rovira. Tatomisa ndofunga tatobata mabhloga nasoga vatomira pastandby kuti haichadi kuedha kuti vapinde palive, saka vakutodisturba nesu tiri kuramba titoriwo palive pacho. Hanzi edi mbuya mulamba hamuna green button, budai mudzoke. Budai mudzoke, hamuna green button. Mbuya mulamba budai mudzoke, hamuna green button. Hello dear. Hello, makatizveisi. Ndiri right muri sei? Ndiri right. Ndaida kungowedzerawo kungotaurawo kungopa kuti vanhu vasangodyirwe mari nemaagents aya. Ndakarohwo yangu mari last year pa 35,000 kuSouth Africa. Nenyaya yemaagents taakutaura kunzi ndene kuFiji mozodai. Ndikatongotya ndikati maida kuenda kuNew Zealand. Aiwa, ndaida kuenda kuNew Zealand kana kuti kuUSA, saka yakakuti parute kuti ichienda ine kupi kuFiji futi koko. Aingutaura achiti kana kuenda nekuBahamas akudiwe visa, tokugadzirisira mapepa achiti anonzi Kiwa ari muJoburg. Kiwa makaona pari pasocial media ere vana? Pane munhu akanga atondirefeyawo. Saka pasocial media pari kuitika kuti zvokwadi? Chokwadi ichocho. Ndakatorowo mari ngoti chete ndandakangorongeka zvangu, ndakatoziva kuno kuDubai kwandiriwo zvangu. Makatogona gara kuDubai ikoko, gara ikoko. Stori nani? Asi hakuna hupfu, hakuna sadzi. Munongoita plan vanobva kumushando kuvigira iko. Mumbota muchila sadzi. Zvitori nani. Zviri nani achimuri paDubai plus mtu hamusi kure stereki, zvitori nani. Pane kukutaurwa kwematsima kuwa kuti 60 hours. Madziwa. Kure aizotaura. Kure mai mwana. Kure. Thank you very much for maita basi. All right. Kakao. Need drop on. All right. Kora mwana. Makadini. Ndiri pa muri seiko. Ndanga ndichida kungoudza mama vaphysician ava kuti kana muchida kuti munhu aende kwaphysician chaachingokumbirawo kuti muitewo donation yacho, otherwise musangotaurawo zvisina donation mukati. Ende uyu munhu uyu chakakosha chaari kungoda ndechekuti atsike ivhu. Zvekuenda kuchipatara anoziva ega kuti anoenda kupi nekupi nekuti ane hama neshamwari. Vamwe vanhu makungotaurawo zvekuti physician sese kunge munayo nhengerekeni yacho musina. Saka musatipa opinion yezvinhu zvamusina pamusoro pazvo musina kuisa madonation. Azviwa. Yewe sisi yangu raitere mbomira mwana wangu ndigotada utara 2 minutes dona. Ndanyarara mai. Yesu mbuya mula. Ava vanonzi mai raisi vanobuda musaga kana tazogara zvedu. Amai ava pari kutaurwa mwana uyu pauya paramba ari kutaurwa nyaya yekubatsirwa kuenda kumba. Ivo jikiti physician zvipi kuda kunzi vanoziva zvese vamai vekuba masiwo yesava. Ngatibvira kombapa. Ndadoni. Aiwa, mai vangu vabva vapedza kutaura zvese. Saka tachingoda kungotaura izvozvo kuti munhu ari kungoda kungosimudziwa kubva kwaari kusvika Zimbabwe. Achingonosvika paairport hama dzake anadzo protocol yese kuti anoenda kupi vanozviziva. Zvekuzotiudza kuti hanzi anoda physician kana kuti unless kana muri kutaura from experience. Handitika. Ende kana muchida kuti aende kwaphysician tipei mari. Musangotenderera because pamadomination asati akamboona zita renyu kana kupi kwacho.
ndo mashoko andaida kutaura kuti kana ukataura zvaphysician kana specialist budisa mari mberi munhu sure. Otherwise iye kwaanonopiwa medication and stuff like that, everything is in order. All she just needs is to get home. Saka people should not come here and give us opinions of things that they are not willing or want to contribute to. The main protocol here is moving her to a rescue place chete. Ndopatiri kutangira zvekutanga nekuzimbabwe asati atombosvikako nako ka ratova drama irororo. Sis Melly, thank you. Bye. All right, bullet. Atichakuisu bullet wakutaura wega. Shamunzi mamuzo. Mori Sis Melly. Hello, dear, zviri sei? Muri sei? Nice Sis Melly, ndachikumbira kubvunza hangu. Handisi kuwanzira vanhu vese vekuchando. Asi vanhu vekuZimbabwe vakangoenda kuchando, asi munhu wese anenge ave nesi here kana dhokta. Nekuti vabvunze vaniziviri. timu UK ukataura chinhu vakatanga kukuudza, so unoti vese vakagraduata nemadoctorate. Vazhinji vacho zvavo, majority yacho zvayo manesi, majority yavo manesi. Pamwe havo ndosaka vachizodara, asi timu UK nemambotizorodza isi vanhu vekuAfrica. Iyo health sector iyoyo ine demand zvekutodaro kunoko. Vanochengeta vanhu vavo zvekutodaro, vanorwara brain, vanodini, ndosaka vachizopengawo. Vanoda manesi anotoshota. Saka vanongosvika kuno kuenda kuchikoro vodzidza kuti anesi vazhinji vacho, ndikutaura vazhinji vacho 90% manesi, 10% inozoitawo zvimwe zvakasiyana siyana. Mai raisi vanoita nezve. Asi pamwe ndine munoziva kuti kuZimbabwe tinomwe mukomana wataitomboshanda naye aingoita izvo zvekungosiya mapiritsi ake. Unonyatsokuenda kukiliniki chaiko chaiko, unotorapwa zvese mahara, munhu achitodzoka ari right. For now vanhu ngavangobatsira kuti mwana uyu asvike kumba first and then ozoita like one step at a time. Because munhu ari palive unotanga kutaura zvoti atorwara atodi a full life. Makera takatombopindawo munesi makera manesi karikuza kachitopawo vanhu mushonga. Saka sisimeli ndotoya kwamuri motondipawo medical advice. Ndakatombopa vanhu mushonga zvokutoda ndodo kubvunza kuti iwe sisimeli muchaura yamadhadhi. Airi boma zadini urari mushe. Hello, phone, hello. Hello, Sis Melly, how are you? I'm good, and how are you? Tinotenda nechirongwa chenyu and tinotenda sure nemacontribution neavatenga tiketi, toti Mwari vawedzere kwavabvisa. Tinotenda sure sometimes we can undermine the power of social media. Kana ichinyatsoita zvinhu zvakanaka. Tinomunamatira uyu kuti asvike zvakanaka kumba. Amen. Dei richisvika achiri kukwanisa hake kufamba. Ndinobvumirana naBullet, handimuzivi hangu, but sometimes Melly, kune zvimwe zvinhu zvinenge zvichida privacy. Imimi maita zvakanaka, hamuna kuda kutaura zvinhu zvakawanda, mataura pachikuru mukaita discreetly zvinhu zvese, but vanhu vakuya kuzodiscussa kuti adefault CT4 count, we all know that. Tine hama dzedu chero vanhu vari kurwara izvozvo. Handikuti kune family sinambovhiri yakaita munhu yakarwara neHIV. Kutaurwa pasocial media, imimi mama achitaura zvakanaka kuti zvitaite kuzara kudaro, atese tangofungira tikaziva pamataura, munhu wese anoziva, but kuzoti vanhu ava kuuya vakuita kakara nekuti iye anozoita so they know kuZimbabwe ndo kunotipa zvakanaka HIV, zvakatonakisisa zvekudaro. Saka tinoda kupa kutenda kuti panapa tatandara, tinotenda. Musabvumira vanhu vari kuuya kuzopota vachingotaura nezvekurwara kwake, because kunomudepressa. Remember, she's listening. Tinotenda tichikukurudzirana kuti vanhu vasadyiwe mari dzavo, but zvaitika Zimbabwe yakaoma, tese takabva nekoko takambodai. Tinotenda hatichakandawo mapeni kuna Cheri shuwa. Tinotenda nerubatsiro rwenyu shuwa. Thank you, my sister. God bless you.
Right, hanzi netimu tisacharamba tichingotaura nezvekudiscasa munhu and stuff like that. Guys, regaitore kola kupesera vari pepa pa kola alo. Kola vari pa Facebook hello. Vabva vadonha right. Saka guys, tatandara nditika tiketi anotozokuudzai kuti zviri kufamba sei. Antika tati mangwana touya mwana okupai feedback andiloya okupai feedback tichikuonesai zvemapepa akasendekwa aloya I think infect kwenda kuti I think ritori bonkers lawyer handimona ritori bonkers lawyer hamene mapepa anenge angonyogwa pasi tinotiwo vanhu tafuti zvemapepa kaana kesi saka anenge angonyora mapepa iwaya akangoitawo zvekudrafta akakanda because tazoverenga tikati wika kana iri type error plus ichatoziva isusu masamoni guys ambosavhiwi newhatsapp guys kupuhwa samoni newhatsapp makambozvionepi handi samoni rino unopuhwa munhu paground here guys saka tangozviona hedu tikataiwa zvakanaka hanzi let's have mvenge sisi it will defeat the purpose yenyaya yanga Kiki Banks thank you Kiki Banks ne500 stars thank you ne500 stars thank you mangwana manheru bhonkasi bhonkasi chai bhonkasi saka mangwana manheru anokudza zvemvekemveke kana tichida kufona chifonai mupinde pamvekemveke yacho mutiudze kuti muda kutaura nezvei tipei nyaya dzacho tinzwa nemuda kutaura nyaya dzemvekemveke muda kutaura zvemvekemveke tifonai tinzwe nokuti mukarega kutofonai ndotodropa bhongasi kwete mabhogasi ibhogasi bhongasi kwete bhogasi bhongasi timuda kuti ndikorekta kuti kwai bhogasi bhogasi yei mabhongasi ndezvazvanyogwa pachibhongasi ndopazvanyogwa chibhongasi echo kwete chibhogasi kwete zvezvibhogasi zvechitsotsi zvebhongasi kwanzi sleep well thank you Anna thank you guys saka regai nditinde zvangu muzati live yedu panapa kuti inyatsokufaya tikangouya netopic yedu takanangana nayo inofamba anomaona inofamba tikati batire dzimwe pakatika dhioni dzichibudai amen gaitimboedha anabel kwai tinyenganisei ndasati ndatsvaga varume vacho nazvenhaisoko ndeyanga iriyo ndagara ndatsvaga varume vacho kudhara ndatouya nevarume vacho kudhara zvemanyengana Bongas is right, yes, it means crazy. Yes, thank you. Manje vari kutoseka guys. Chakanyorwa ne crazy person matsamba. Zvino vari kutondiseka ndikuzozva ndiri kutaura vari kufa hawani kundiseka mucomment section. Hello Kola. Esana do. Meio, como aí kungotaura zvempavha ekubeya vanhu vachidzuka vachipera zvaunyambonyoka muromo lero. ndikuprotesta mazvepe kungotaura zveshe lausendamuka muromo nokuda kuzama kuti guys aiva kuita ghost kune labor guys. Thank you Kiko Banks, thank you very much. Kuita ghost kune labor, thank you Kiko. Muroko kunyoka nyoroka guys. Azvibadza here naiwe Annabel. Kwai madoktora zvebava swagati ari kudzigama one swagati ndiri kudzigama uye kanda anyway Annabel mabasa chaiwo sikana uchadonha muromo zvakaoma sikana aiwa nikisi guys saka ndakuida aku guys toenda kwaswaga kwacho kuinde tinde kwaswaga kwacho guys chingo chisai zvemastars pa5000 akaramba kaniko 4462 saka pasarugwa chii pasarugwa chi 600 the 530 abva apinda mamwe tena kanda masters. Thank you Taira anoda Feli, thank you. Tine 4.5 saka tasarugwa ne 448 yeah 448 ndiwangosara 448 chete kungachadonha maziso guys maziro guys 400 handisi ndera kupinda palive mbiya mulambo here kana kuti ndiani amen so guys chikanda zvitinde kwasarugwa thank you Taira stars for my best Annabel thank you ne50 stars waita ako Annabel ndatopuwa masters thank you Chipo Chashe ne100 stars tasarugwa ne chigo izometse futi no akwana Sandra Inze gaongeli wangu this is Gweru guys 054 Kiko thank you
Thank you. Aiwa, kwenda ziri kufamba masters. Chiongora bari pa 4,400 5,000. Wo adarika 5 alright. Ndo saka svika ikoko. Adarika 5. Saka soga chapinda here gaiti one. Zvazvo zvaswaga. Ato pale pache. Pane vamwe vakanda futi 20. Thank you my sister vakanda 20 pounds kuna Cherry. Kune vakanda futi 20 pounds kuna Cherry. Kune vakanda thank you kuna Cherry. 20 pounds kuna Cherry. Thank you guys. Anowana pekutangira gaiti tosenda kuna Cherry kwacho. Anowana pekutangira kana achinga asvika anowana pekutangira. Thank you Susan Mahachi. Vari kukanda vedu akandawo 20 pounds kuna Cherry. Susan Mahachi akandawo 20 pounds kuna Cherry. Thank you bro wangu. Thank you Susan. Thank you very much. Thank you very much. Rufaro page. Thank you Mfana. Thank you Mfaro. Thank you sister wangu. Thank you Sazi. Thank you. Thank you D. Thank you D. 20 pounds. Team Global. Thank you very much Team Global. Another 20 pounds. Thank you Team Global. Thank you. God bless you Team Global. Mara kuitse zvakanaka. Team Global omanaka. Zvakaoma. Zvakaoma. Right sir guys, me I'm going. So gocha amuto apinda here. Hanzi zatomitira stapa kana ave kuAfrica ka. Kana asvika kuAfrica. Pepa une mandina kupiwa ndisi kuziva noko. Pepa une manda kuziva. Hanzi mari kuma USA. 20 pounds could be $30. Could be $30. $25, $30. Meno somewhere there. So guys, yeah. Tobatana mai rise asatu wakanda tochaisa. Asatu wakanda. Saka tobatana mangwana guys. Tobatana mangwana. Guys, tobatana mangwana. Gaitinde kwa squag. Thank you all the star senders. God bless you guys. Thank you.